11, okay. Yes, I think so. You have the iPad. It's a iPad. Oh, wait. No, it's in that room. Yes, it's a it's tango print. Timurangu tizakumurisa vanhu vangu kuti zvadii zvangu. Edesi zvakaoma ndafuma ndichinzwa musoro ndichitadza kana kumuka guys musoro wangu ngochita kurema guys musoro wangu ngochita kurema uchispina kudaisoma kusini babarasi guys kuita kuspina kurema chaiko chaiko zvakaoma guys ndikandirewo zvemasters pane zvandida kutocheka ndokumbira umwe munhu aise kana 1 star ndokumbira somebody akande kana 1 star pane zvandoda kucheka 1 star chete 1 star ngotry kuisa 1 star let's see guys babidho harisi kuita iroro aiba edesi zvakaoma riti babidho but takafara hedu aiwa takafara vanhu vese vanga varembera nekudhakwa dinde kamedzi baminzi yangu asatirama kana ari saenje kuamrika yakuita kurembera kuti kurembera nekudhakwa vanhu vanga varembera nekudhakwa hanzi hapana masters mashona hanzi hapana masters hanzi handina star button. We can't see the stuff. Yes, Anna. How are you, Anna? Second, don't check up button. I don't know what she should be technical issues. You need star button. Yes, ma'am. Monya shall say. Yes, ma'am. Mazana jandi. Pani subscribe button. No, but I'm giving a minute to be taken. Me teacher get it trace and teach you. And the kinds of audio mchituka. Urambeli akandituka Lilian chinzwa imanje tichadzoka nenyaya yake asina ndatanjira nezvi yake guys akandituka Lilian andituka Lilian mistake yaita manje guys the mistake she has done akaripotera holy creation mistake yaita guys aripotera holy creation so inini I am going to use all the audios here vese andika achinda kukoti na holy creation ndinenge chindo kukoti ndiri paside ku UK ikoko mistake uno reportera holy creation uripota iwori waita rubbish pamusoro pamai yake a lot of things akuno report I'm telling you Lucinda ndatotumirwa dockets antene makuwano pa vanhu nyaya dzacho pane munhu akatumirwa docket andisenderawo docket iroro iri kunzwika kuti ndimepi muri life Kevin aiwa Kevin ane pride uya ndiye munhu asine pride kuti ati vedu we sorry ka zvikwanisi ndichembere uya zera rake anofa kuti chavana kuti vakanganisira munhu unoti I'm sorry anditi dena ndiri ndakaporonga zvezvo zvabatwa ndinoya public ndinoya pa live ndiweka muromo unopoza tiri vanhu vasikana tinenge chingotaura undiregererei unozati sorry inopodza zvakawanda inopodza zvakawanda so she reported holy creation anditi so I am going to report it with those audios takaenda hakuna anonzi kwanzi uyu mutemo veku UK vanotonganya zviri fair zvokuti wakauya zuro unouya une 20 years avaiti izvozvo they do fair vakasiyana nesimazimbe kuti angada kutengera chitororo uko vanoita zviri fair semaitwa ita nyaya yako. Can you see my yes stand? Yes, I can see it. I can see it. I can see. So gandaona message yako. Ndaiona. Yes mbia mlambo go ahead green light bar. Green light bar. Green light A. Imagine. So inini ndoda kuona kuti ma claims ari kutaura ari kuripota holy creations. Nezva akataura ine muromo wake zviri muma audio ese achitaura zvakadaro munhu wakeara anonzi ari vauna rebhuna iye takainda
hanzi manga mine record mamine consent to record photo tonopedza na kukoti joy usani kunze sinani basa rese tonopedza na kumberi se iye akarecord ane consent here akarecord hanzvadzi ya Holy Creation ane consent here kurecord hanzvadzi ya Holy Creation paakamufonera she recorded hanzvadzi ya Holy Creation handiti ai record tonosangana kumberi usandibvunze sinani basa rese izvo tonosangana ko isu tiri magenda gore takapinda mumakoti umu nedzinopisa kwete idzi dzisina basa idzi nedzinopisa zvinonzwa hamune consent tonosangana kumberi ikoko tichonobvunzwa consent indobvunzwa kuti yanga ane consent reo iyo toti saka ndikoko akarekodha naiyeka she recorded munhu yes boy ogona naida tokufonera I wanted to call you boy ndachida kutokufonera ndikira consent yeko to consent yeah you the major to ask us about consent iye pakarekodha hanzvadzi ya Holy Creation anga ane consent takaenda ibe guys ngangozati sisi titori mageto tita zvirikurira munobatsirikana totambe iri kurira guys ghetto straight out of ghetto straight andikwati iri kurira panguva iyoyo ndo yatinotamba zvizvo kusora chikwatiswa ndotozviona nguva mwachinzaka chakati ukutanga kutetezela vachibvunda chidini ina handibvundi handibvunde enda ndikwate because me I can send for like ndakapinda makota anopisa guys ndakambopinda makota aipisa guys munoziva kuti kuZimbabwe ko guys unoita yese kana zvinhu zvakadzvanya kuZimbabwe ko unoita yese madays angu guys ndaimbokuudzai panapa toziva kuti vamwe vanoda kuzozvishandisa kuti wakambodai wakahoita mhosva kuZimbabwe wakahoita mhosva akazodai toda kutomuripota regai ndinyatsokuudzai mundiripotere zvakanaka regai ndidzokorodze ndinyatsokurodza mirai ndikuudzei kuti wakuda kuchinja zita zvinonyasa paZimbabwe apapa baba vasikana tichazoona ko isusu waituka what's the difference zvine zvaituka pamusoro pangu achiti ndiri mwana weHurame son of a bitch do you think they will take it lightly achiti zingomwa iri do you think they will take it lightly kumakoti do you think they will take it lightly they will not zvakafanana vana Sabina nesu takangokura zvakafanana kumageto ndobva ndakwatisa kuti hanzi muri palight mama zvinondoita seko okay uripiko nonouya guys ndogozati ndogara papiko chega ndingogara pano kuzinasi kune zvisuva picture yangu ngaibviswe madha ngamuudzei abvise picture yenyu because she's tarnishing vanhu vakutora screenshot yake nepicture yako neyasuva ubvise picture yazuva yemunini wangu pauyu yako yawakatoisa ubvise yes Lynn saka guys nyaya iri kutoitika ndeyekutika pafeya chako haungati iwe wakatadza handiti zera rake riya handitika raLillian ndivatete vemufamily tichida kutaura chokwadi mirai ndinyazotsvaga ndikugara asi ndoda kubuda manje asi mirai timbopedzisa nyaya iyi ndandakatsara nditauri nyezvenyaya yake asi no man kusvika taenda kukoti kwacho kamera yenyu mirai ndinde palasifoni yandikushandisa onasi ikangoita zvakangoitawo mirai nditsvage kuti ndogara papichapicha pandinyatsokuonekera dapa ndisa ndindapa tuoni vanhu vachandotsvaga kandishaya kuti ndiri papi ndanimbogara ndakatasauka kuzuva tuwa ndirinaniko ndikadai sefuma maybe this is better tikadai so handiti ka this is better ndiye TJ mom right tirega ndimbotirai kumisa foni yacho right hanzi clean your camera iri bo guys kachingosiyana nezvekamera izvi tingoita zvosvo zviripo guys Lillian ndimai vakuru age yake 69 70 munhu mukuru mufamily mune problem handika ndivatete vaHoly Creation on this one I am coming to defend the Holy Creation ani munoona I'm defending Holy Creation on this one ndivatete vemufamily mafamily ega guys kune masquabbles ariko
ega mafamilies ane masquabbles ariko. Kwedu kwakatodai so kutori nefamily dziriko andika kune nyaya dziriko. It's just that kuti asati dzabuda. Animaona asati dzabuda nyaya dzemafamily meduwo zvinhu zvokuti tenge tangotseda kuti ngazvigare mufamily muno machingotamba yake but musingatoonani anditika now that akatora nyaya idzi dzekufamily kwavakaburitsa anditi nyaya dzasvika padzasvika anditika satete chaiwo dzaputika nyaya dzese idzi. Lilian chero ini nezera rangu ndiri muchembere asi ndiri muchembere beta panewa anditi inini nezera rangu zvandaitoita anditi ndaitokumbira kana vakuru vemufamily. She's got a very nice sister. Guys, she's got a very nice sister vanoziva Mwari. And sister ava vanoziva Mwari vekuti vanokwanisa kupinda pakati. Andimaona ikati tangogadzirika panyaya ipapapa kuti kunotaugwa nefamily ikotaugwa nefamily and zvichanetsa obvious it's not easy. Andimaona voita bury the what akuna zvakadaro baba vasikana unonyepa. Akuna zvakadaro. Akuna zvinhu zvakadaro usanyepa. Ageism nesitini machembere ndi how old am I? How old am I? Ageism futi. Tese nini ndicho rivhara na rebu. Ini rivhara na rebu ukuti chikwe. Ukuti chikwe nesuwa titori ageism tose takaenda. Haiwe. Usada kunyebera kumsanyebera usungaira ini. Ageism tese titori you don't go around terrorizing people because of ageism. Musanyepera guys uchitoshanda. Ageism uchishanda saka unochengeta sei murwere neageism. Kana uchikwanisa kuti kutaura mashoko akadaro uri kuchengeta sei murwere varwere neageism uchitaura zvinhu mashoko akadaro. Imababa vasikana musada kuconfuse vanhu brain panapa. Musada kuconfuse vanhu brain panapa. Aside anga ari kumba achigara kumba anoshanda anochengeta vanhu vari vulnerable. Anditi how dare you say such kind of words. So kana une client muri tu unotaura mashoko api? Kana muri tu ne client unotaura mashoko api? Ageism uchitogwa kuda totaura kanzi ageism musanyepa ini. Musanyepa. Iwo ari munhu Mwari ari kuchengeta umunhu atori ndi vulnerable. Saka munhu ari kuchengetwa kana yahasi safe. Let's go there. We will contest that one. Baba sikana musani manyaso ndizwa mirai muone. We will talk. Problem anochika kutaura ini ndotaura ini I will talk, I will stand for myself. Age doesn't guarantee you to go around bullying people, defaming people, saying a lot of people, trolling people because you say I am old. You are old, but you are working in the care sector, and you are also looking for the people that are more vulnerable than you. So if you are two with that person, what are you doing to that person? What are you doing to that person? What is she doing to that person? Baba vasikana ndozvanoita anogara ishamwari yangu but sometimes unondonyatsokuona kuti sometimes dzinenge naye ageism futi webaba vasikana. Ageism zvimwe zvinhu zvaunongodefenda sona kudiya zvinana nebasa rese so just because unowirirana nevanhu neageism iva anditoona. Sometimes tinototaura fair mumakoti munotaurwa fair kuti she's how old is she. Ageism inotangara pamakore mangani. Timu rose ririmo muageism imomo. Saka vanhu ngavasaenda kunochengeta vanhu vari vulnerable kana uchitaura mashoko akadaro because mashoko akaburisa paaudio chauka guys ndine vanhu vakachema on behalf of me neaudio yake yaindituka apa Lilian handizivi zvekudaro. Handizivi anongowaugwa rinongotaurwa nemunhu wese panapa tino vanhu anongotaura gwa rikangotanga riri kunyepa rechokwadi rinongokurumbira vanhu otofamba nazvo ndozvaanongozivawo asi aitaura kunge ane very passionate neni. You are a hater, you hate someone. How can you look after a vulnerable somebody when you hate? Even kuma European countries where kuti tichipinda munyika yaye ku UK makanga mchitiudza zvakachakati taita singazivi but right now mwedzi yatagara yoika ainiseni guys ndino researcher and ndinguchangoudzi kuzvimwe zvokuudzi kwa unoda kungovhundikwa zvakati plus mapurisa toshanda nawo every day tinopota chibvunza tinoshanda nemapurisa every senikwa ndinoshanda mazano every day ndine mapurisa wani chibvunza zvandoda ende vanhu Africa ndandoda andimboudzi zvinhu zvisiko andimboudzi zvinhu zvisiko. Unenge une munhu uri munhu une utsinye unotaura mashoko akadaro andika you are full of hate. Vakataura word kuti ndinomuvenga anditi you are full of hate but you are looking after a vulnerable somebody. So kana muri tu nemunhu ye what do you do? Then she's not fit to work, right? The agent should be notified she's not fit to work. Saka 50-50. Lilian, I know you are watching. She's got a very nice sister, guys. Pafea chako chako inokota sezvazviri. Andichika sisi vake nandrini iye aita reach out kuna sisi vake. Sisi vake vo fixa this mess yemu family mavo. Isati si family atina basa nekuvengwa naye. Andimaona, atina basa nekuvengwa naye. Vo fixa this ningirikiri.
vhofixa all this messy emufamily iri kuitika unoenda kunosungisa munhu koiwe zvanotaura pamusoro pevanhu vese zvingani izvozvi mama grey apa anga achito mama grey ari kutsvawo neguwa raari kuti anaro mama grey ushu ari kutsvawo neguwa rakuti ndine guwa handimaona so munhu wese here vediwe and then utinda kuna reporter maclip ese takatora ndinawo ose I downloaded everything ndine chifaira chakadai chatichange tichipanana kumakoti koko tichiprovide kumakoti 9 kwedu tino reportera holy creations nenyaya dzezvinhu dzemufamily nyaya dzemufamily tinotoda kunoripota kuningirikiri kumapurisa kuripotera family yako kuuk iwe uriwe waitotaura rabishi hobho iwe ndiwaitaura zvakawanda uchiudza vatorwa isusu anzoita mamagira handisi kumuona ini ndiwainyeya wanzi baba vani baba vani mira ipi standard kwekudiko style baba zvinotokangama asi ndiyo ageism kai kukangamwa guys I am ageism baba vaRyan baba vaRyan vanhu vanozivirepi baba vaRyan vanhu vanozivirepi baba vaRyan Lilian vanhu vanozivirepi tine mawitness akawanda chamira mukotara against you let's go sungisa holy creation ndine dokoti dendanisi kushandisa foni nda kutaridza idhoketi racho munona aita chinhu hagoni kuvhara gaba abva mhanya dai kamhanya kunokuita guwa chidza vanhu kuita guwa vanhu vawaiudza ivavo baba vaRyan vakutotaura nyaya dzavaivaudza dzababa vaRyan vanodzizivirepi vanava vanodzizivirepi nyaya dzababa vaRyan guys mondiregera ami ageism ani munokuona kuti ndachembera tise tiri vulnerable guys I am very vulnerable nenyu aiwa guys musamutege zvenyu holy creation ndo mukufaitira hondo yacho ari kuseri koko musamutege she's grieving kwanji ageism kani kwaisati ini baba siwasikana saka ina handisi chembere ndozvamukutaura kuti ini handisi chembere are you saying that isusu tisu handisi chembere yamunoti chembere hati ndisu saka tiri mukategori 1 tiri mukategori 1 ageism nindidori ageism just because I only slay but I'm a chembere guys I only slay but I'm a chembere guys it's just that ndinogona kugeza chete ndinogona ngozvobatanidza zvimadhende zvangu zvidhende zvangu zvekumazityo konongozvibatadza ndongolukawo imwe yaya chete thank you Toko anzaiwa makainzana kwa my sensitive right takainzana ageism tose takainzana 4569 same WhatsApp group ndoti chi same 4569 same WhatsApp group just because ndinogona kuluka guys iye makambomuona ira akaluka makambomuona ira akaita make up munotoramba tone makore atutaura munotoramba because ane body dikika ane body diki saka mukatonyatsa kumuona imi makanisa kuita make up cheko chakadai unozongoona kuti aiwa makore afamba but anenge asingatoluki makore iwayo anenge achituluka kuma 50s uko zvokuti akatomiswa apa akanyatsogeza akadai akatomiswa apa ane magezero ake Lilian akanyatsogeza uya akaita make up dzake akamiswa apa pakatomiswa mai masowe apa anogona kutonzi mudiki kuna mai masowe Lilian angona kutonzi mudiki kuna mai masowe because ane kapoti kadiki animona ane kapoti kadiki andori kabhodhi kadiki iwe mai sensitive kadiki kekutoti anenge anotoluka kutoita kunge ndiye mudiki kuna nakamira pana namai mazoe because of bhodhi namai mazoe nebhodhi anayo yake handiwana plus chakanaka chidi kureva nema anotadza kuti nguva yake ari mudiki she was very beautiful anotadza kuti nguva yake aikwikwiza ndosaka varungu vachingomanyavo naye munhu because anotadza kuti akato aitokwikwizawo pamesa pakanaka ndosaka achigona kutukawo kuti kushata once I think that's your mother sis mai vandisadza nenyama handifungi kuti vangaita mai vedu vakadaro mai vangu vakatukwa vakafa 1 she insulted mai vangu vakafa chinobvira munasava muna kuwa audio vakatukwa sei mai vangu vakafa vasati ambozivi vasingazivi vakafa ini nditoriwo mudiki vakatukwa sei naLilian guys mai vangu vakavhuraudzwa mugomo zvokuti dei vanga varipo nhasi vari papenyu izvo zvitakatovaisa kunhingikiri
kubp uku kumabp odi irodhirana chera karodhirana chaiko izvo zvakadai namai vangu vakatozvivira kare kare vakabvumburudzwa sei nalileni achinyeya achitukirira maaudio so tinawo isu zvakaoma guys. Saka nangoti ningokudzai kuti akavhura docket achivhurira Holy Creations. Akavhura docket achivhurira Holy Creations. Saka zvekuvhura gurupu izvozvo docket izvozvo izvo indatodecide kuti aiwa inini ndichange ndakatotongoda justice guys. We want chokwadi, tongoda justice. Tongoda justice ndochatiri kutongoda chete chokwadi, toda fairness. Vanhu vanokanganisira navanhu vanotukana handisema tukira ititawo nesu tinobvunza kuya tichimutuka but hauti kana watukwa wadi kana towaona tafe uenda unoripotera mumwe munhu aiwa zvokuti izvi zvemapurisa izvozvo izvo kana guys kunoripoterana sezvaida ane utsinyeka sezvaitaura kuti munhu uyu ngaitiswe madna ngaitiswe madna adai ndoda kuti mapurisa anozviihwa kuuk ikoko ndoda kuti mapurisa azviwe kuuk ikoko dati mapurisa azviwe kuti ndo hunhu wake ndozvaari dati mapurisa azviwe but zvinenge zvakanaka here kuti azosvitswa kumaagent kwaanoshanda kuti zvinhu zvakadai nenyaya dzakadai zvinenge zvakanaka here nezvinhu zvekufacebook zvokuti agone kuvhara muromo wake people they respond oda kumhanya kuenda mapurisa ndiwo unofamba chichitaura makuhwa kuvanhu vese kushamwaridzana nevanhu vese chiita makuhwa handiti then zvoputika wakumhanya futi kuti unoenda unoripotera munhu come on hanzi fight for madhadha atetechika for nguva ino titemaswanda can fight her own battles, can fight for her own battles. Inini apa nditomira nawe Holy Christians because we all know Holy Christians guys. Munhu asingatukani nevanhu, munhu asingati anongozvitira zvinhu zvake zvokutengesa hembe dzake, anongomaketa inini ndakawirira na Holy Christians guys zvokutodaro ndisati ndaziva for a long time ndisingazivi kuti mai ava na uyu imwana uyanzvadzi neyanzvadzi kusvika azoti vazotanga kuonyoka ndikati imi wamuri kuti cheri mukuda wacheri upi kwei zvikanzi cheri wandinoona muchiteganani anonzi cheri odhamu ndakazviramba ndikati hazviiti ndine nguva muchiona chiteganani chiora ndasingadi kukudza because ndasingazvi tinozvitora sei ndine nguva chiti kuwirirana naye ndichiwirirana nemi kwamundiudzi kuti muri hama nehama hamundiudzi kuti muri hama nehama makuzonudza after a long time. For Holy Christians guys haanetsani nevanhu haanetsani kuti apinde paspotlight Holy Christian mozviziva guys ndini ndakatompusha mubvunzei ndikati vhura page because ndaita zvemaprayers naye tichifasta kuseruku tichinamata kusati ndindai asiri paspotlight tichinama murume wake and everything tichitaura kusati achindiudza maproblems ake mwana waya tichangotanga kuvhura diaries ndikati vhura page zvefashion chivhura page tengesa zvako ndichipfeka hembe dzake guys ndichiri moziziva mani kudhara pane mbona nashakira nana e-times kana wangu chimodhila nehembe tichiti Holy Creations ndiye kaholi wacho watutaura nezvake akaita shop yake yekutanga I was there akaita shop yake yepiri akamuvha I was there akaita shop yake yanayo hombe kwezvinhu I was there hanisani nevanhu anongoka namapicha akachitengesa tuntu wake and then mai ava vakuda kuti vaita advantage no come on guys kana nemi munobvumirana neni guys it's not fair aiwa not cherry poki umwe anonzi Holy Creations anonzi cherry odam it's not fair tichamirira Holy Creations ana team guys hasi team ningi munhu wemunhu wese Holy Creations anowirana nemunhu wese antimaona so it's not to me I feel good it's not fair zvachose so guys regai ndimboenda tozodzoka time pazvatoda kuita panapa vanhu ndinawo panapa vakutomirizika saka regai ndimbodini yes muruki my George justice for Holy Creation guys chingonyoraiwo mucomment section kuti justice for Holy Creation I'll fight a battles fight zvokubvunzwa kuti usataure masiyo esi vanhu vanotori nekuzvitonga kwavo kwavana kukwakamira kuzere as long as ndisina kukanganisana neclient yangu kutukana basa kwangu ndisina mhosva yandaita izvi zvekusocial media izvi vamwe vecha musingadozivi cheti mabhosi danenge achitotifollowa achitoziva kuti ausanyebegwe iwe papa todai tozodai haiwa zvishandi zvazviya guys handina kubasa nditori champion nditori number 1 vanoziva kuti kana ndiri kubasa ndiri chikara chebasa social media kuside hustle kwangu they know hazvisangani saka musazi zvazvishande zvazviya zvoda kuti vhundusira kuti makosi makativhundusira tichatanga tichapinda zvaizvo zvitsoko hatichatendi izvozvo hazvibvumi
Holy Christian is a prayer warrior. Ha deserve zvese izvi zvari kuitirwa namai avo. Ha deserve. Dhoketi rakatovhurwa before inini vanhu vatomboita nyaya dzidzi dzakavhurwa musi wa1. Musi wa1 dhoketi rakavhurwa musi wa1 September. Pasati paitika nyaya dzese idzi muri kuona nhasi ndopata toziva pane dhoketi musi wa1 September because pane date rabuda dhoketi razouya nhasi kwandiri. So Holy Christian funga asati apiwa here kana kuti riri murori kana akapiwa asati achitaura kwamuri but mubvunzei ndinaro ndogona kutaridzai dokumenti foni yandikushandisa ndogona kutaridzai ndinaro dhoketi. It's not fair. It's not fair. It's not fair. Chiratidzo kwanzi kune handisi kwanzi Holy Christian ana hanzva dzake yakaunza ku UK izvo recently handitika manje I think my last month saka apinda handiti vanomukona zvandaitaura ndandisinganyepi zvakandiudza inini zvandakataura zvazvo handichazvidzokorodzi saka ndofunga hanzvadzi iyi handiti maona iyo yake ya Holy Christian yakanga ichizivawo information iyi amene kwakanga zviwanawo handi ndobva asvika akabva foni ravateteka ndobva vatanga kuita kutaurana pafoni uyu anorekodha kauye achirekodha hanzvadzi vaina Holy Christian pafoni ndobva pabuda mashoko kuti iwe wakadai ningirikiri mai vedu ndo zvakaenda kunoripota musi wawo before all this zvepasocial media ndobva enda noripota kuti manditi chakati akarekodha ndobva enda kunoripota akavarekodha vasingasiviwo saka ndo nyaya yacho iripo ndobva anovaripotera zvikanzi vanditi inini ndakadai chi mai vavo handimazvona ndo nyaya yacho ndobva afura dhoketi nditori naro pafoni yangu iya ndiri kuchitisa life. So it's not fair. Fair chaipo guys, it's not fair. Kuti kakanditi ndakadai soka mai vacho pafoni kapa vaitaura apo vakafondera vakana vakaita vakataka kuudzana pafoni koko kwavo koko ndatozozviwawo nhasini ndatotumigwa nhasi nomwe munhu achinti mirai muone argument ari kuzviziva kudori nedhoketi rabva ndobva andiforwardira dhoketi achiti akapiwa nalileni animaona saka ameno guys saka ndakwenda ndokubatai manheru guys ndokubatai manheru stay more manheru ndichauya naye akapiwa dhoketi ndichauya naye manheru ndichauya naye manheru guys ndichauya naye manheru munhu akapiwa dhoketi akudze because munhu wacho ane nyaya hobho inyaya dzalilinda nchira nchadi kudzinza nezvechi but after the dhoketi kaayiwa handi takaenda handei so guys tobatana time later manheru ndichauya nelife yacho iyoyo handihanzi manguva iyi ndinganyepa noti ndaubuda ndisiti ndodzoka mutauni kwandida kuenda nguva iyi kumboenda kumabhengi kuno kune chichichi amen ndo nyaya yacho vv kuti hapana muchena apa hapana twaheuchi kunosungwa munhu wose kosungwa munhu wese hapana muchene tichinosangana edu kujere tese guys tonovharirwa kujere kokoko reuk tese takagara tichimamisana mujere ndizviri raita mabhanditi anogwa kujere ndokwatopedzera shungu ikoko mabhanditi mabhanditi anopedzerana kujere munhu wese achasungwa mire munhu wese achasungwa guys iri bo guys segai ndinde ndozodzoka time bye bye.